chokwadi pachabatwa nemhosva pachabatwa nemhosva Mwari arimubatsirawo. Mwari anobatsirawo. Salamu dini ya mafunzo. Mafunzo kutoka Marwe. Nani Marwe? Salamu dini ya mafunzo. Nyumba mkuu Marwe. Ndakapa nzvimbo mushure mekutawirirana nadzimai nembuya wadzo kuti vagare. Ini mbuya wadzimai avo wakazorwara. Warwara kudaro ndokubva wamboenda kwawakaenda. Mashure mezvo ndokuzoona hama dzemurume wacho dzakuuya kuzoda kumiramira panzvimbo paya kuti kwanzi nzvimbo ngeyo. Ndozvazoita kuti ndisvike kuno Mati makapa ambuya mai wemudzimai ambuya mai wemudzimai wenyu mbuya ndimai wate zvona ndimai wate zvona baba wemudzimai wangu ndiane mai wacho unowapiwa kuti ndiye akapiwa mbuya akapa ndini nemudzimai tiri waiti takawirirana kuti tiwape nzvimbo iyoyo. Hakusi kuwapa zvachose, vakakumbirawo chindizvo ndarohwa pakabudiswa mazino mairi, ndarohwa zvakaipisa nemurume wangu, saka chimbondipaiwo pekuti ndigare kusvikira magwere angu ari mumundani aibva. Kanga aibva ndozoona hangu kwandinoenda. Saka mbuya waya vakazorwara varipo panzvimbo, ndokubva vazopaparika ndokubva vaenda. Ndokuzoti mashure manje tozoona hama dzemurume wacho dzakuuya dzichiti kwanzi panzvimbo ndepamba ndepei akapaparika chienda vari pano vanogona kutaura. Mbuya wacho vari pano, wadzimai wakapa vari pano. Ini ndangoti nditaura saka na mbuya wacho aripo ari kutora chipapa ndia aripo nowakarora mbuya wacho ari mbuya Juliet. chitiko chiri kutaurwa ichi mudzimai wavo ava ngari pakatangira ngaindita ndidzoke kumashure ayakatangira takagarisana takurirana ndakasvikawo chinja mapozi avo obvisa medu ndovandavabvunza kuti zvamachinja mapozi enyu kuisa meyadi medu zvadii ndobadera kuobvisa sabhu iri chimiro chanati ndakuita confused because nyaya ichachaendeka because akuti kune ava nyaya wakutaura vari kuti iwo wakapa ambuya nzvimbo yekugara, wakapa nzvimbo yekugara, hama dzavo dzakuuya dzichiti nzvimbo iyoyo ndeya. Ndozvandanzwa. Asi apa iwe kutaura kwawakuita wakutora kuti boundary dispute between iwewe nambuya. Uri hama here yambuya? mukoma wangu uri hama here yambuya? mbuya wape awa ukama uripo ndiye kuti mukoma hama yake ukama uripo ndiye kuti wanga wakaroorwa namukoma wangu. Wanga wakaroorwa namukoma asi wakaroorwa namukoma muchigara next door neapo? kwete hatisikagari next door. Saka pane chinhano chiripo nekuti inyaya wakatongoenda kondimangarira izvi zvazvananuka zvandikudaaizo handifana kunga totonga nyaya tsvuka tichitoka totonga nyaya awati takapa lendi yedu kuna ambuya, hama dzaambuya ndo dzakuuya dzichiti lendi iyoyo ndeyawo. Ndo zvandazva inizvi. Asi iwewe wakupindura manje uchiti aiyo awo wakabvisa mapo awo
kubva kwawo wobva wamubvisa kupinda which means it's now a different story altogether. Pamusoro iyi mambo matangi ndikutora matangi takaita nyaya takaendeswa kwasamanga ikatongwa nyaya iyoyo kwachisamanga asi akaenda koripota mudzimai wacho izvozvo yachinja yaiye murume semunyaya wakauya pagiraundi wakaona pakadaidzwawo manext door wakapa umbowo kuti apa ndepakarura ungakuri kunyepa nambodaro but inimika nokona nyaya yangu pandotora nyaya yenyuka kwandiri haisi kumeka sense, haisi kuita sei, haisi kubatanidzika ba. Ndekuti iyi akoti mune kwaishisa manga iyi nyaya yemunhu ndiwo munhu wachewo anita uri kunzi not guilty. Munda ndiwa Noah karuru. Noah ndiwe. Ndini no. Saka ndinoda kuchibvunza manje. Nyaya yemunda uyu ndiani versus ani pamunda? Pamusoro iyi ndichadzoka kumashure mbicha. Pakutanga pakaita nyaya yekuti ndizwe nepepa iyi. Mudzimai wacho ndiwo akaenda komangara. Ndiye Dorini. Ndiye Dorini hongu. Tagara ndezvi muna January izvozvo. Tagara ndakuona futi samanisi yakubva kuno. Ndipo yakatoenda maisabhuku kunasungwa. Ndikati pakanaka. Kero ndaikumbira kuti ndiende nani nasabhuku. Sabhuku akati ndikwanisi kuenda newe. Nekuti une pepa rauna. Ndikati it's okay pakanaka sabhuku. Ndikaenda dzoka ndichakwe chikuzisa izvo nenda taurirwa ipo. Mambo sungai. Nyaya chaichai taura nyaya. yangu chaichai ngekuti inini ndakapa munda ndakapa munda kuna ambuya wangu. Mbuya wandimbuya waadzimai kwete inini, mbuya waadzimai. Mai wababa waadzimai wangu wako. Saka mbuya wakauya achichema warowa wakabutsika mazino mairi nemurume iwo ari kutaurwa kwakaruru. Akabutsika mazino mairi ndobva waya kumba kwangu zikati muzukuru ndinombodawo pekumbogara wona zvandaitwa izvi. Then ava ndindandiri kubasa ava ndiwo vanga varipo ndobva wandiziisa kuti kuno kundodambudziko randasangana naro. Mbuya waya vachiti vari kudawo nzvimbo toita sei baba vemwana. Ndikati wapei apo muri kuona kuti pacho munowapa wafanira kugara wazoziva kuti vanodini vanozoita sei sezvavari kuda kuti magwere avo akaoma vanozobvisa magwere avo vaenda. Where it's not making sense to me. Pamako wako wakawake. Wakawaka. Saka mamuti muna wake pekuti kana magwere avo mauzoka. Wakazvetemporary. Asi wakazorwara. Sei instead yekuvapa kuti wawake. Sei musina kuti wagare nenyika just 2 months, 3 months kuti magwere avo nyika ubva watora magwere ubva waenda. Wakazongobva nekwawakurwara wachibva wangoenda kunini. Takazoona wakuya tikanzi nzvimbo. Saka kana wakazobva nekurwara wakanga wazowaka nei? Wakambowaka wawo ipapo. Anene kwawakatora zvidhina wakatemba. Wadzimai vari pano wakapa ndiwo ava. Zokuti akapa ndiani? Izvozvi kwandiri hazvisi kumeka sense. Kwandiri inini Abwe, ndima kapiwa muda leo. Ndimi baba gare pasi, sumukaende. Njira yo. Tauri mkuru wa madai. Abwe, ndima kapiwa muda. Makapiwa muda later sei. Ndandamisana nemurume. Ndobva ndati muzukuru. Sichadiani ambu. Juliet Mapirakari. Ndobva ndati zukuru wona ndanetsana nemba. Ndiri kuumbirawo pekumbogara. Kana zvinhu zvandiitirawo zviri nani ndinozoona kuti ndodii.
Muzukuru kwabva wandipape kuti ahora ndati kana zvisina kuita zvakanaka makati muri kugara kana zvinhu zvaita zvakanaka ndodii kana zvinhu zvisina kuita zvakanaka ndaizongogara ngekuti muzukuru pasitendi yemuti hakuna zvakadaro ndozongogara nodini muzukuru makagara nguva ndakapagara 2 years ndakatobva nekurwara vamaenda kubva ndaenda ndakabva ndaenda kumusha kwedu makamawaka takawaka ndaigara naye mukoma wake yanga achiripo ndatungonesana ndomaigara naye pasitendi pa ndatungonesana asi muchigara mese saka mukoma paakafa akachemerwa akachemerwa kumba kwana baba anochemerwa ipapo sei akachemerwa kumba kwana baba iyi maigara mesa vamusinyemushe ukwangokatiza pama makatiza kwacho sei asina kuchemerwa kwandanga ndakumbira kwamakama musati makumbira apa anditi mune kwamaigara musati makumbira taigara mumusha wababa ndimo maakachemerwa mumusha mwababa saka ndokwaifa unga kuina baba miri anditi baba miri awazouya sei apa aiwa tauraichokwa because pane chokwadi chamusutaura because handingambotiri kugara nemukadzi wangu ndawaka pasitendi patiri ndofa handiwigwi ipapo ndonowigwa kumba wani kwamai nababa ndokwandochemerwa asi ndati kugara nemukadzi wangu patatogara tese mukadzi akatsvakeka murume makazotera akazotera mukadzi kwanga imimi pamakakumbira kune avo makakumbira kuchagara kwenguva yakareba sei ndakangoti ndikukumbirawo pekugara handina kuwapa madhisi nekuti ndichagara kwenguva yakareba sei saka inada wezva zvinidzi papatopeni kana musamava pataimba inidzi paparapeni toti muzukuru aingoti stendi yanguya taurai chokwadi taurai chokwadi kana imini vanhu vano mamakapiwa here ndakaita zvekupakumbira ndobva mapiwa wanditi oraiti mbuya wakai orit pamamugara mamurubhadhara mucherere makaisiwa mubhunga sabasa hatina hatina mama vaka dzimba dzakaita kanguwaka kakicheni nekawaniri mukabhedhu wanoda kupfuura wakabhedhu nekicheni netoilet vanhu vanoda kupfuura vanhu vanomira pagwiro tavo tatisina mwana wenyu mwana ndakagara muchaiakashata iri ndingovuza ndati munhu rumira magwere ano ananga magwere ano mabva munani march april may asi munhu adagara 3 months wobva waka kitchen bedroom netoilet wobva agara 2 years munhu uda kupfuura iwe imimi sunga ndimaendeya mumwe neyo sunga taona ichokwadi uyu makamupa uyu kuti aite sei pamusoro imambo doreni mafunga ndakapa mbuya wangu avo wangu wasipo baba wangu inini baba wambuya ii hanzvadzi nehanzvadzi zvikanzi nababa wangu inini ipa mbuya vako panzvimbo pekudii pekuti agare sezvo adzingwa kupi kwakaruru abviswa mazino saka kuzwa ndinozwa kuti makamupa zvamuchose here makamuti chii handina kuvapa zvachose mwana wangu ari apa neuyu ari apa
wandodivitinisira handina kupa zvachose wanga uri kutoenda kuchikoro. Ndikati wakoma, mbuya wari kukumbira nababa wangu ine vachibhoya nababa wangu zvikanzi bhoya zvaita mbuya wako ndimbuya wako uyu. Saka chitaurira wamafunga kuti ndizvo ndaita pana mbuya. Mbuya wari kukupura chibage chavo chetu, chibage chavo chikaibva woenda hawo kubva kwavo. Chachinozi chibage chemakore mangani wezi awagara kutweza chibage chekwavo baba chibage chachiripi Chibage chachiripo ipapapa wanga watorima wakatorima muone ihafu yedhunduru yakarima zvikanzi muzukuru handigoni. Pandiri kubvunza ndati mai ava wakagara 2 years which means kuti akarima magwere haana kurima akatuma. Akati inini ndikapupura chibage changu ndobva ndasumuka ndoenda kumba kwedu kwamabvira kare. Ndizvo zvakangoitawo stiru mbuya. dzimba idzi wovadine Dzimba dzavakanga vapusa vakatotora zvidhina zvavo pakarura nokuti anga achiti hazviiti bakuti ndine waenzi wanouya ndichirara pamwe chete newaenzi. Saka regai ndichidi vavapusa umba imwe yanga iripo yewamwongo. ndapazwa saka dambudziko reuyu razouya pano because iwewe sumuka karuru baba kawaka napo mwana wao unopasiwa Mchambudzoka kumasiri. apaka pakawakwa nawo unopasiwa unopasiwa saka izvo wanga wakagara ipo papo sei usina kuwapisa kana pabviri papari papo ini azogare 2 years wachitowaka nekabhedroom nekakiteni iwewe wakatarisa uchiti ndepako sei wakaramba wakanyarara Murume mwendiri mama. Inini maiguru namkombe parutorwa nezvikwavo maiguru avo vanogara maiguru avo wakazara mwana mukati memusha wedu wazara mwana akarwara maiguru akatakura mwana akaenda kumba kwavo kwamabvira kare mwana akashaya wakaiga mwana pasina wekufemiri kwedu ndati ava pawakazopapwanya pawanga wachigara wakuenda kumusha kwavo handizvo iwewe pawanga wachigara ipapo wanga usingawaone here waripo pawakatanga kuwaka kusvika wagari for 2 years wachirima nemagwere ipapo ndipo ndiri kuti hawana kugara pani tiri kutaura nezvako akazogarapo mumwe mudzimai akazororwa mashure awaenda kumba kwavo paigara isusu nana baba akazogara mukadzi ndimai David mai David akazosiyana semunzvimbo yakabvarwa awanogarapo awaigara paitaigara isu nana baba ini ndiri kugara pamatombo ana baba ndipo kukura kwandakaita ndipo taigara namaiguru ava pamatombo ana baba ndipo pawakazvara mwana wavo akasvika pakufa akaenda kumusha kwavo mukoma akazorora mumwe mudzimai ndipo akachizoenda kogara pari kutaudzwa namai ava mukoma akasvika pakushaya avangosisi mumusha medu baba ndosada kuti ipipi saka lendi yamukunesana nayo ndeipi iwe kumba kweiti auri kumba kwavo saka lendi yamukunesana nayo ndeipi pakazofa pari kugara mukoma ane umwe mudzimai ndipo tiri kunetsana nokuti akagarisana neavo mukoma mukadzi wacho akafa havasi avo vakafanawa iwo vari kunyanga iwo wakunyanga wa saka uyu ari kunetsana nani wapi avo kunetsana neni avo sei muri kunetsana ini mulendi yacho iwe ndeyamaikuru haisiyapa ini ndino maikuru acho uripi maiguru ari kunyanga ndiye mudzelendi zvakaita maiguru chakamira dendi yakatsara mumaoko medu wanekwa
murume akafa, mudzimai surviving spouse ndiye muridzi wemusha. Kana paine wana ndiwo mabeneficiary estate yasiyiwa nemufi. uyu ari yapo mukomana wacho ini ndaingofana mwana mukoma ini ndaifana kungochengetedza sezvo ndindandasara mukomana hauna 18 years ere? Une 19? Une chii? Une 26? Saka iwe sei uda umirwa nababa pazvinhu zvako iwe une 26 wabazera? Sei uda umirwa nababa pazvinhu zvako iwe? Iwe pambogare pasi? Taura nyaya yako iwe. pamusoro tsangamira nhau yakaenda kuitika ndekuti ndichatirani edhingarura nhau yakaenda kuitika ndekuti last year ngokuti ndakatanga kudikesana nakuchikoro saka last ndekuti ndakatanga kufunga ndekuti kuwaka pasiteri papapa saka this year ndopakazotanga ndakatochira makomberi matumisi kuti ndiye ndiwaka andizokwanisa kuwaka. Saka this year ndichitange nhau dzedzidzi ndopakabva chimuka chi nhau zvakuzii pasitendi hapasi kuita kuti pasitendi apa paigara mukoma wangu baba afa mukoma wangu ndiye akasara achigarapo mbabva vaenda kuchipiri ndokwanga dzigara saka ndii ndakandasara ndine mwana achi anga aripo ndogara pamusha saka ndopakatanga nhau ichii kana iwewe paunogara iwe paniwo paunogara mukoma wako ndo paunogara baba wako saka warupinda papya mai yao mai makapirwa rini nemwana iyo ndakapererwa muna 1997 1997 ndo papa akafirwa nemwana. Muchigara ibva ipo papa mwana vaigara kupi? Anga kumba kwavo. Kubva kufirwa kwandaita ndakabva ndatavhiringana futi ndobva ndarwara. Chakati muvhiringana inyaya kuti mwana anga ari wemusha here kana anga asiri wemusha? Mwana anga ari wemumusha. Saka chakati muvhiringana chii? kakamiri kuti sauziva kuti takavhiringana sei takavhiringana nenhaurwa yekubviswa kwandakaita mazino nekuti wabereki wangu wakati bhadhara mazino emwana wedu wava ndobhanga chiri kuti mazino akabvisirwei faiti yanga iri yei waidhaka wengoti wakangobva kudoro saka imimi pamakaenda kumba kwenyu maenda kumba kwenyu wana ava murume wabva aroora muchi mukadzi aroora mukadzi obva azvara mukoma wauyu neuyu andizvo ndo wakasara kugara pamba kuna mai vavo ndizvo handimuzivi kwakari mukomana handimuzivi mushai kwakari izvezvi baba ini mutaura chokwadi wako because musakataura chokwadi because kana munoti aunoti kwako karuwe hauzivi uyu ndiye here mwana wamai akaroorwa ndakaroorwa after apo kana kuti uyu atoniwa mai wake asini mai yakaroorwa wanodzikana namai dzuru uyu mwana wemumwe mudzimai anozikana dai asingazikani izva ndikakamuta 26 kana 26 uyu anga apenga vesaka zvako uyu akaita 97 saka kana aitotwa uyu akuta 26 years 25 this year 81 minus 2 which means uyu akazvarwa chingi
akazvarwa 1999 uyu akaenda muna 1998 saka she's correct latoda news aigarapo akasumuka akabva paumba ipapo aenda kuna mama wacho vanogara pamavhembo ini ndikuti munda uyu wakuti uyu akubvisa kuti awa munda handiti ndizvo yaenda painheritance yemunda uyu kuti azopinde akauya kuti baba munini ndakuda pekuwaka iwewe inogomba papi ndobva ndaenda paigara baba wake kuti panapo ndi panogara baba wake aigara baba nani nemudzimai akazotera mashure mamaiguru apa asiri mai wake asiri mai wake boma wana wemukadzi mai wepavari pakati apo waitiniyo mai ava orit pane mukadzi pane mukadzi haapo mudzimai wacho pakashaya mukoma anga achiri mudoko saka akabva atorwa nemhuri yekwavo achiri mudoko varipo vana zvoto pandakatoganhura ndakatovakomana mukoma i3 ndakatogura nechiriyo unobva apa kusvika mukoma wako anga ane pakatovapo patone dzimba dziripo izvozvo izvi paigara mukoma wato pana patinosiya pakadaotendera musoro wako mautendera musoro wako kuti zvese zvautaura nenyaya takatarisana nayo hazvisi kulingana iwewe kana uri kuwapa wanawo pababa wavo saka nyaya yemukuzonetsana namai ava mukuzononetsana namai ava nababa avo unonetsana napapi paesitendi iyoyo mali avo nababa paunotora ndopa isemeri saka iri semeri yaka avo akukwizira kuti takapa mai ndiyo irisepereri mukadzi uyo pasabhuku kumbori nechii kuti kana wanga wakafanana pasina arrangement it means hapana chinekupasa kuti kana isha esaakuendekuzinerokaruru zvinotaudza kuti sabhuku ane munhu wepakaruru akarejesta sabhuku ndini muridzi wechii westate saka vanhu wakava pane chitsotsi chamurikuitwa saka muroramba muri kutenderedzwa nevanhu ava vane chinhu chine chiconcrete chekuziva kuti akarejesta stand ndimai avo here vari kuti takapiwa bhozi handikuona vanhu 3 avo vari kuti takapa uyu mumukadzi uyu meaning kuti kana ari akapiwa zvinotaura kuti hazvina kunyorwawo nasabhuku bhozi akaite 2 years kuti adini kana zvanyorwawo nasabhuku apa totaura zvekuma90s hatisi totaura zva2000 but zvaane 20 something years zvadini zvaitika 25 years dzaitika idzi dziri painani paruzi pani kuti sabhuku anga ari pati pani ende pakakorejestwa pa2 years pakarejestwa here kana kuti hapana kudini hapana kurejestwa because pane chitsotsi chiri kuitika ini pane chitsotsi chacho pari kupsvaya kuda kuona chitsotsi ndeyekuti nyaya iripo chaiyo chaiyo ndeyekuti ava 2 ava murume nemukadzi wavo handiti nyaya yavo yaunza kudaro ndeyekuti uyu akutora nzvimbo yedu yatakapa hama yedu saka isusu tinobata kuti chitsotsi chacho pachiri napo chitsotsi chiri pana mai ava kana kuti pane mukomana wavo kuti mai uyu ada kuklema bheki lendi yaigara nemurume wake murume achiri chii penyu achishandisa ava kuti ava ndiwo wakandipa haisiri pati yeestate yekwakaipa saka tati gazeti unasaa ndiwo pane chii ndiwo pane first chii ndiwo maonere mutatu echipiri ndivatauyawo uyu futu handiti uyu bambo uyu wabva aenda kounza mwana agara asipo muequation kuitira kuti nyaya yake yakuda iye iite sei ibude yekuti atorere mai ava chileti nasai mukona kana mwana uyu ane 26 years it means kuti abva zera
Anofanira kuzvimirira paestate yapa. Asi chimwe chatoda kuti chiite clear. Handiti kuenda wakaita mai avo kumba kwavo, wakanga warambana here nemurume wako kana kuti wanga wasina kurambana? Ndio nyaya ilipo because kataisa murume uyu afa asanga chigara nemukadzi. Iyoka wauya kunokurema lendi here kana kuti wauya kokonipema kuti imini hama dzangu kutora imi lendi zvinhu zviri wauya kokurema lendi here kana kuti wauya kokonipema kuti no imini warakarura hamukwani baba ndauya kotaura kuti ndini ndakapiwa saka lendi ndeye hama dzangu. I think that's why sichakasiranga kuti ndikona vakudzurira itende hama initaure exactly zvaanofanira kudii zvaanofanira kutaura tichakamirawo analyza anobvesa nezvinhu zvataura. Matsotsi mairi uya wehete waita itsotsi, mukomana weblack and white itsotsi, because arikubhalansisa equation uku ndeapo, arikubhalansisa equation uku ndeuyu, because uyu auya akapfeka bhachi rekuti I want to protect wamukoma wangu neproperty yani neestate yani yamukoma wangu. And ukazwa izvizva handiti ndiye kuti akatodistributa estate yake yamukoma, akamupa authority yekudistributa estate yamukoma ndiani, because estate yamukoma kana mukoma apaka inodeclarewa kuna master of the high court, yadeclarewa kubva kwabhiwa executor anobva mumhuri yemabeneficiary. Handiti but izvo hazvina kudii, hazvina kuitwa. Baba munobva atora izvo zvizobvaisa mutengo wako mani maki wobva agurira nekuda kwani kwake. Ende mwana uyu ari kuuya uyu mai vake haana kubvira ambopinda musha haana. Ende zviri kutaurwa ndezvekuti patiri kuona kuti mwana uyu haana kubvira mai vake ambopinda musha uyu ndekuti mai uyu apa wakanesana nemurume wake 1997. Handiti awa mai avo vanga vachiri mumusha uyu mwana uyu asakazvarwa, because uyu akazozvarwa 99 kana 26 years. Asi mai ava pawakanesana nemurume i97. Ende ava pawakabva pamusha akauya koreplesa awa mumusha, handi mai vake pa patori nemai ari apa kaimoreplesa ndiye anozikana neava wakaneta nemurume 96 kuti akauya akatora nzvimbo yangu ndimaini. Ndiwo tibvunza kuti wana ava vari kupi? Baba muninobva kuti wana ava ndinovaziva, ndakatowagurirawo kwavo pachii palenzi yakasiyiwa yani Yakobo. Pane mabvunza zvokuti vakachemerwa vane vanhu vakachemerwa kwababa wavo, meaning No, there are two things. It's either there are two things. It's either haana kuchemerwa apa nekuti wanga wasarecognize uyu mukadzi semukadzi wake, ndochekutanga. Chechipiri haana kuchemerwa apa, achemerwa kwani kwababa. Handiti ndokwakuine mukadzi nenyaya yekuti ndiko kwakuine umwe chii mukadzi. Saka ngepanya asachemerwa pamba pano kurutsira meseji yekuti ngepapo hapasine munhu. Mambo. Yes, ma'am. Nekuti iwo wari kuti kwamba kutaura kuti mukoma akafa akachemerwa kwababa, which panofanirwa kuti hapasi pake, nekuti mai avamwe watoenda pamba vamwe wabuda akazofa murume mai waenda. Zvonewa kuti dai mukadzi wakarohwa namukoma aisazogara naye kwababa iye aende pake hanya kunzwa. Point number 1. Point number 2, avo vari kuti uyo ari kumusha kwavo akanga aenda kumusha kwavo, nyaya iri kutaurwa yemagwere avo kubviswa mazino kwakaitwa kuyu ndimukoma avo pakabviswa mazino akabva aenda kumba kwavo here kana takagara panzvimbo iyi. Ndonofanira kuzvitaura
aiwa pane uzakamira kuda kupupura magere uzakazopupurwa ari muziakagara pai apupura magere ndipakabvaapwanya dzimba ndokubva aenda kumusha kwani nekwenya dzimba pamusha paangapiwa saka kana totava nenyaya ownership tautaura kuti mai ava hawana chiro vanhu vari padispute yeland handiti wana avo versus chii mafunga nemukadzi wake versus wana avo ndo pane chii ndo pane dispute yemunhu mai ava nababa ava hawapo padispute because mwana weko mamiriro akaita nyaya haatombozii nebvautaura kuti zvababa zvaitangira paneterera haatozii because baba wako akafarika 2008 iwe 2008 wangochigara namai kupi so it means kuti wangosikatogari nababa pamusha wazouya pamusha amai vangu angosingagari muno angosingafei saka ndaigara namai nina wamai ndichienda kuchikoro saka ndopatokutaura kuti zvaakuitika ndezvekuti baba mini ndiwo uri kotsvaga mhosva dzakaitwa namukoma mumasango achiuya nadzo paumba kuti aite baba wakamubara so pakuuya nemhosva dziya idzi ndobva kukonzeresa chii imiri kumba kwenyu mibva umwe ariko ndiani kumba kwenyu besides kuna tete wakarorwa tete nani futi namaiguru nani futi apa wakomana ndikuisara mukomana hakuna wanoda kumiri wanoda mukuru ndive ndatosara mukomana mukuru so right zvatakuita wakomana dzika ndakangoti tingoiti pa 2 minutes ini ndandoti kuti mai ava confirm tisazonane navo avo mai ava tichiri muno bozvibhedhlera zvinozotinetsawo mai avo ngavakonfirm kuti wanga waurira kotestifya chii avo vari pasaidu kwavo ngavatauridzwa wanga wauya kutestifya kuti analysis yedu yatinopanaakuita kuti ezvibhebhezi kuti ndezvataura kuti mai avo kuti zvamayapo paumbowo hwekuti munda ngewani inini changamira ndauya kuopa umbo hwekuti munda ndewe muzukuru mafunga uyu ndiye akandipa pekugara saka wana kakugara ataurai bozidzacho ngawabve hawo muridzi wemunda atore munda wake saka isu zvatakuita karuru neimwe wacho munofananga muri pofuti kuti tione kuti pama murugara parutaura mudare muno area yedispute ndiyo here yatakati yataira tikugara paground kana kuti haisiri chii haisiriyo handizvo modzika rini modzika rini saka Thursday wakomana vari kuuya movarangidza minda yacho mamita yakaita zvese sabhuku aripo ishe wacho aripo nema next door acho kwete muguru kupoizwa wagarmarori